dzangu pasvika pakuita mwana isati ndazvibata nevha ndaitamba naye nguva zhinji achiuya vamwe vane chibva kubasa saka vanhu vaingotaura kuti nevha rudana nemudzimai wako saka ndaingoti pamwe kungorwadziwa kuvanhu sezvo ndikutamba nemuzukuru saka pakangotora nguva ndadzoka kubasa kusouth saka chingosvika kubasa chekutanga ndakabatwa handisi chinozi 6 ndakabatwa ne6 ndakatanga kugara nerudzi sati chii chiri kumboitika ndikazoenda kumadhokota pati nenguva saka dhokota akati aiwa isiki wakandirepa ndikadzoka kumba ndikaya kune mukadzi indawa chiichi oshakabva kubva handiziva saka ndakasangana nemuzukuru wangu muzukuru andisangana muzukuru akati murume akatanga kuti akazi idrop sekuru saka vanhu vangu varingototati something zviri kuitika vanhu vashuva kudana ndagara ndadzoka futi kubasa saka ndingori kubasa ndakapedza ndabva kuti aitanga 2 months mukadzi ondifonera kwazi ndatine pamwiri kati pamwiri pabva kupi yeti mukadzi ndakamusiya nini angari kumapiriodi kati ndakakusiyari mapiriodi vazi aiwa mukadzi unogeza kati aiwa nyaya dzari kutaura idzi handisizobvumbira ndazvoba akati vaziya saka uda kuti nhombe yasiri yako here timukakadzara pafoni svika ndokukanda foni vandagara kunga mwedzi vandadzoka futi manyesa chinyandisa ndaroti pamwiri ndepano pasi pamwiri ndepako kwaramba rumubvisa dakoni nokusiya uri mbwa panhamba sandikanomba kwediwo nokusiya wato aimbwa kati vanangonyarara vanakomana kwasina mbowatisana ngotaka saka tinongogara mukugaremo vandadzokera futi kubasa tichingori kubasa vafona vazida kuenda korima ndoda kuenda korima ndakubva pano kati mungaenda korima kure sei minda ndinayo kwasi angatsvagirwa munda nemuzukuru kwada kuenda rima kwemuzukuru kuti wanyase kuonana mati ndikati ngoenda kurima sei kunga 3 kilometers kuenda kurima kwasiminda nayo kwazi hayo ndo zvandizoda kuenda kuita vanonyara vangu enda kurima vandadzoka nota futi mwedzi vandadzoka futi kuba ndikati hambaitawo nemunda wacho wauti kwazida kuenda kurima dumbu ranga ratokura teni pamwiri paya kusvika kwenda ingaondori munda mombe aitemwa miti mombe ndikatokatemerwa ndani munda kwandakati mwana muzukuru andisazoti vanhu varudanana apanya ndakataurwa ndadzoka futi kumba kati ndimzoka kutemera orit kategadzanya saka muzukuru waisangana waingopinda mubedroom mangu ndimo waingosangana wachimbobuya chindosangana kuzopeisira zotsvagira namunda ona kuti pamwe zvandonyanya kuda kusangana kumunda tichava ndichidzoka vandadzoka futi kuti vandadzoka futi kubasa saka pamwiri paringokura pamwiri pachingokura saka pakasununguka kana sungari rasununguka tikati orit angaromba kuti ngada kuzvibatira ndegeni saka kada kuti azvimakuhaka kuti angona sinuzvukuba zveshota sei arudana naye mwana vasununguka vatonga 4 months ngasimba ndamudaidza kwaikubasa ndakagara kubasa saka takagara mwana ngagore nga 2 years nga 3 years saka pesa kunzati ano iye mukadzi chindita chinitsanangura mwana uyu asi mwana wangu bo chinitsanangurira kuti mwana uyu ndewani akatanga kada kuramba kati aiwa nditsanangurira kati ore kana uda kuramba ndakutsvaga mari tiende kumatest nemwana ndigare nemwanjeza kuti mwana ndewangu saka pakamuomera vati dhiwo ngonyarara saka papana nangu makasura ndanaba munini kwazi mai kuti chitsanangurira tizo vazazveshiwa mwana haasira wake mwana ngwani ngwemuzukuru ngwaneva saka tora mukadzi ndipatadzoka tadzosera futi mukadzi kupi pataikumba saka ndeva takamudaidza kuti muzukuru chiuya kunoona paita nyaya muzukuru akaramba vatadaidza tete anzvaziya baba tichiuya kuti tete uye kuno handamuzadzisana uye kumba akaramba saka ndandodiya saka ndakadzokera kubasa ndati apa ndichakumudzoka ndakatadza kumudza kudzokera nyaya chini nyaya basa saka ndati pamwe wachauya sezvo ari muzukuru mwana emupa pamwe wachauya ti asori sekuru ndakaukanganisirai kana wawe ukama wawe kwawo kuti wachauti zveshiwa mwana akasheshera sekuru asi hapana katomboya kana kurudziro kwai kumasungu hapana katomboya ba kusvika izvozvizvi kusvika ndazouya pandaziva kuti taura ndati kuya kuripota nyangu kuno chita mukadzi wako wachari mukadzi akaenda wakaenda kumusha kwake muzukuru uripo uripo vakagara kupasi muzukuru wacho uripo chivana ndamira pamberi pedare ramambo mutasi ndamira pamberi pedare ramambo mutasi zvese zvandire chokwadi zvese zvandichataura ndezvechokwadi ngaipajarasone mwari aribatsira mwari andibatsira muzukuru usatipedzere nguva ba toda kuti upindure zvataura sekuru wako chete wakararana mbuya here kana kuti kwete regedzai nditsanangurire ndichiti usavanze kutaura handina kwete haumuzivi hauna kumbohurana mbuya handina sango rakatema iri mahara
ndosaka ndandida kutsanangura mupiri wandakamuita munhu. Hatisi kuda kupiwa akaitwa mundaba. Ndakubvunza mubvunzo chete. Handina. Yekuti hauna kupinda mumba masekuru here. Handina kupinda mumba. Alright, mukadzi uyu unogara ipi? Unogara uyu. Kumushaka wako akaenda anogara uyu. Pamurara. Kwani? Pamurara. Kabva pauna. Pamurara apa? Ko Samuel akaenda here kumukadzi uyu? Samuel akasungisa ndiye. Ndakasungisa. Ayo, but we are to do it. But kamukadzi wacho Ndio chief witness. Chief witness kapa mukadzi. Munhu akatatwa mukadzi. Uyu aruda ndaurara nemunhu ka. Munhu akati ndakararwa neni. Chapfekedzwa bhurugu wakagara. Handikavatoramba. Waramba ka. Totsvaga mukadzi. Uyu mubvudzi iroro bhurugu richapinda imo. Murasta. Imo murasta imo. Wati udini? Ende rasta, iwo rasta yo. According to my court records avo. Last angasafana kupinda mukoti last court. Asi yakatazi mambo mutasana yako ndongera mboka. Ndiero. Ndiyo. Ndiani akataura izvo? Kurubvunzani. Ndiri mambo. Ndinoda kupoka mira. Alright. Asi kuti uye pana mawese. Pane wakomana kusvika kumba kwangu. Wakomana wechi. Handisi kuziva kuti wari. Ndati wakomana wechi. Pane Doni Mutongerwa na basa rawo nderei. Handisi kuziva kuti basa rawo nderechi. Handisi kuziva kuti mane bhaudhi here kana kuti chii. Nevasina kusvika ngozi kuya. Handisi kutoziva. Nhasi kutouya. Kana iwo anogona kutopupura kuti Samoni rasvika waripo iyo. Iyo. Fona ndiye akatonimisa inini. Ndokutengere. Ndiye akatonimisa inini achiti ndiri kuharara achiti dare raCrossbone. Akakumisa ndiani? Iye sabhuku andiri kutaura. Hatei zvakawanda. Because the reason why taona kuti tazokuinzira mapurisa kuti auye neyo kudare kunoko. Inyaya yehundururani wako. Ini ndogara ndakataura vanhu kuti kana ndakudaidza kuti uya kudare kunoko. Zviri nani utorambe apa wakamira apa. Dzani kundirambira kuti hauyi. Because inini chandoziva ndechekuti kana ndatodiuyeka panapa unotouya chete. Ungauye nemasoro dzakadii kana asi kana ndandiri kubuda panapa unotouya vanhu. Unotouya chete. Pano varume panapa vamwe wakaenda masoro dzakadai so. Wakaenda kuturwa wari pamusoro peovhoni. Tikawatonga panapa wakadzicheni dziri mumaoko kudai. Waine muromo umwe chete sewako wekuti watazani inini ndibve kunoko. Ondopebve kunyenga mukadzi asiri wako. Ndataura muromo wakadaro. Mukadzi wanyenga mukadzi asiri wako. Unoramba kuya kudai. Wapedza wopa mukadzi yesiki. Wopa murume wacho siki. Utari mambo ngauya. Woshiwa nditongoma wanya ukosha mukoshere. Kune mamonya matete wakambowaoneyo. Mamonya akaonda. Asiri monya. Asiri monya. Asiri monya. Tamushe chamwa. Ndikataura. Mira, drop is the name. Tapwa mkana. Because atifani kuta kuwaste time edari 1. 2 atifani kuwaste your time yake because yanogara South Africa Akari muno. Ukapona mari akawaste achita to and fro from South Africa. Achiuya kufambira nyaya iyo yako iwe izvi zvaunoziva. Unoziva hako nyaya. Imba yake yabutsika mukadzi acho kumba. Imba nhasi imba hapasina. Mukadzi hapasina. Asi mukadzi akataura kuti aiwa munhu wekunditata chaiye muzukuru. Nhasi iwewe muzukuru wamira apo. Hapana chakashata kutamba hako nemuswa wasekuru wako. Kungotaura kuti muswe ndakatamba nawo Yakapurikidza. asi ndakazopurukidza. Sorry sekuru. Zvatopera. Tokupa mushambo wako. Usazotamba muzukuru. Muswa unotamba nawo kusure badza wozowe Taura na chief. Sabhuku makadini. Chirombowe. Gwindiri bambo. Oh, Samoni wakadini. Uruta sabhuku ndiye akanditi usaende kudare. Mirai, just hold. Uyo ndi sabhuku nezvekutaura rero una sabhuku. Ndine zvekutaura asi akapuwa Samoni. Asi akasevwa Samoni. Munhu ari kutaura basi akasevwa Samoni. Akasevwa Samoni ndiani? Ndimaziwa pindai. Halo.
anga arutoramba zvekuya kuno all right Sabhuku, thank you very much. All right. Ndatoa confused because Masabhuku acho mvillage ina asikuziva kuti mangani. Chokwadi. Une wako. Right. Chokwadi. Hauna Sabhuku ba. Uyu munhu atutaura naye apa izvo zvisose kumuziva kwandisa. Saka iwo zisa Sabhuku wako. Ndati mutaurira ndiri kuita munhu andiri kutaura naye ataura pafoni apa nekumuziva kwangu ndikhanzela. Mwana wake ndiye akakupa kaza mwana. Anditi. Mwana wakanzera ndiye akakupa Samuel. Mwana wakanzera. Ndiye akakupa Samuel. Kuti ndiye Sabhuku ndiye angaine Samuel. Akakupa Samuel. Akakupa Samuel ndiye. Akakuya naro Samuel. Akapani. Ratouya nhasi avo atoripa. Akakufonera ndiani? Akandifonera. Mwana wakanzera. Achiti kune Samuel rauya kuno. Ini ndandiri kuHarare. Saka zvasiyana nekupiwa. Wanga usiripo wanga uri kuHarare iwe. Saka wanga uri Samuel ndichako kutsvaga kuHarare. Ati wakafone wakayo uri kuHarare kwatawa kune Samuel rako riri kuno rudo kudaka. Right. Inini ati saka inanda wedzika. Wakataurirwa. Asi paper wazopiwa nhasi. Asi information wakataurirwa. munganipo mukana. Nhasi uno right pafonwa nhasi pawafonewa nhasi. Wanga uri kuzi kudii nhasi. Iye wacho angasi kutoziya. Aiwa. Afona iti. Iye wacho uya arutaura uyu. Azofona. Achiti. Ndatofonera inini iye wandiri kuti Sabhuku anditi. Kuti Sabhuku ndiri kuona pana vakomana 3 vari panapa. Wana wacho wamwe wakatozera neovhoni. Anditi. Saka handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Andimaona. Vakomana ndiwo pakati uri kudiwa kubhesi. Ndikati kubhesi kodii ndine mhosva iyi. Anditi. Ndikazi ndiwo iwe une nyaya yakaita kwamambo Mutasa usina kuenda kwatete. Izvi zvekubhesika izvi ndikanyasa kutaura chokwadi zvekuti udiwa kubhesika ndini ndandada kutokutonga mahindira yakagara apa wakasungwa ndini handinoda kunyepera ba azviita izvozvo ndini ndandada kutonga mahindira yakamira apa ndichipedza newe wobva wadzoswa mahindira wobva waenda ndini ndadaro ndosaka waona wangokazi wanga uri kuseri kweovhoni nechii kwese wanga uri kumira because hunhu hwako pakauya Samuel nezvawaitaura ndo zvati ndiite izvozvo. Handinombobvira ndakushorera. Shamwari ini ndandigari kuondeba ndogara panapa. Ndizvo. Asi mwiri wangu wese uinzewe dzega dzega. Ukaenda kumakumbo inzewe, kumusoro inzewe, kumusoro inzewe, kwese inzewe. Mwiri wese. Ndakutaura kuti mwiri wangu ichi inzewe dzega dzega. Saka uri unokwanisa kufunga kuti uri kure. Asi kwandiri hausi kure. As long as uri muMutasa district hausi kure. Uri padhuze dhuze ndechitokuona kudai. That's why ona iwe kufunga kwako vanhu vese vari panapa. Iwewe wega sei wazouya kumusha wesekuru ambush. Ndozi nokuti ndaiziva kuti kune dare ndakatouya ndega. Chiziva. Asi nyaya yangu chaiyo ndeyekuti nyaya yaitutaura nezvayo yambuya unoiziva here usati westire chii. Because ukatiwestira nguva zvinozorwadza mberi. Pamberi apa panozorwadza. Usazochema. Zvakutoda mbuya wacho ari apa. Iwe akatomeka karo kake muna mbuya ndiwe. Akaisa karo kake muna mbuya ndiwe. Saka uda kuti utaurwe ndimbuya kuti zvechu akakapinda. Kana dziri foni kana dziri tsamba. Uda kuti mbuya utaurwe zvechu akakapinda. Ndizoda kuti darino rizwe. Mbuya wakaenda. Iwe wanga usikazviba kuti uri kupinda mauri kupinda munyika isingajairiki ba mawapinda umu. Hauna kuzvizwa kuti nyika yawapinda haina kujairika. Mbuya uri. Hawana uiziva bere. Uripi mbuya? Handisuziva utano. Wasikuru ndo basa renyu. Sekuru mbuya uri. Wazuziva ba iwewe. Handi sekuru wako. Mbuya uri. Vanobvunza sekuru sekuru mbuya. Uripi mbuya? Sekuru wacho anga chitonditsvaga achida kundirowa. Nyaya yangu yapekuti
Atingarukona ndosada tusandowestire time. Ndiri kuvunza kuti waba chingwa ere mustoro. What achitovunza store keeper. Ruti Waba chingwa ere mustoro avunza store keeper. Meaning kuti store keeper akati waba saka waba. Saka mbuya wakataurira sekuru kuti muzukuru waba. Iwo wakuramba. Iwo wakuti aiwa. Ngekuti zvatakurwa ndisekuru handibvumi basi ndoti mbuya atauri. Asi mbuya pano yapana manje. Iwo tisatatauri newe. Takutaura nambuya. Mbuya. Endai paseri apo mbuya. Mubvisa chiro chenyu chemukati. Muenda kofekedza munhu akapinda apa. Munhu akapinda mugedhi ndiani? Endai mufekedze papa chambotaura chakubvunzira chete. Saka zviri kwauri. Zviri kwauri. Kuti uda zvipi? Kuti utaure chokwadi? Kana utomirira nguva yacho yakwamira mbuya vana pa unozonyara pana. Unozonyara. Saka utobvuma hako chama mbuya satauya zitori nani? Tokubatsira. Tokubatsira kuti zviite zvakanaka. Bada uneka kusaona kawinako. Pindura usati pedzere nguva. Ya ndinga kusabriva kandi inako pane zvataurwa nasekuru. Wati? Uneka kusabiriva mbichana. Kechi. Ngekuti inini ndakaitisa mbuya mwana. Mbuya wakamboita. Pamwe mwana handi wakazoita. Mwana pamwe handi weba. Asi mbuya wakaita. Wakaraura ere mbuya. Una kuna mbuya ere iwe. Pamwe mwana handi weba. Asi wakaraura. But mbuya kana angandodaiwo. Azukuru shuwa. Mbuya akachacha kugara munodai. Sati pana mbuya wakambotoka musoro. Bazi here. Ya ndakapfura nepo. Wagona mbana, mabhurukwa zvapera. Mabhurukwa havachina. Zvinoitika muzukuru zvinoitika muzukuru kakawanda kacho ngechoti pamwe pacho nambuya ndiwo anotokutangawo kuzi muzukuru ngondidini apa iwe muzukuru oto mbuya sekuru muri kuona nei sekuru South Africa muri bvura nhasi wararaika muri bvura nhasi sekuru South Africa wararaika mune nharo ere mbuya nditofone ndikurakidze video sekuru izvo anotoita imakangoti wawawa wati muzukuru mbuya uyai nditonhonze temperature sekuru asvike makagarika wadaro instead urishandiswa hako chi protection so pane nyaya yangu ipapo instead yekushandiswa chi protection urubva waba zvekubva waba ukangana kuti ruba unokangwana kuti uruba mukaka ukaba mukaka usakananzwa zvakanaka unosara muromo wese unosara wakanamira mukaka mbavha yakangwara inotora spunu yokanda mukaka kupi mberi kuti usambosare pai yovhara muromo yohwira hayo asi yakavhara chii zvine iwewe unotora mukaka poda uite ukapinde kuda kuti nyangwe munhu ari kwarizwa kuti bambo yashukawo unozwa sei dai wanga uri wewe kuti bambo uri kuti ndabva muservice D kuna mbuya kumusha ndabva South Africa mbuya ndofunga ndasiya wari right andisi wosvike ikoko iya ndazvendava kuswinyiwa wakomana chinyi yozi idrop wouya kuno kuvunza kumuzukuru wona ndiri kuda iso kurakidza kuti sekuru wako munhu aikutrasta zvingaitwa muzukuru wona zvo ndiri kuota kuti hasekuru idrop iyi iwe utoziva kuti ngeyako idrop yako saka iwe kana wakambopapinda kana papaine drop kare sei usina kubatwawo ngedrop
kana paipindawo vamwe marasta akawanda hapfeki ndoziva marasta akawanda hapfeki ndoziva azi jaha hana chi azi jaha hana mhosva saka toziva zvese but anyway nyaya iri apa right saka turi shamari nyaya iyi yatodii yatopera wakakanganisira sekuru wakanganisira sekuru wakapwanya mushawani wasekuru ukachengetesa sekuru bonga mwana asiri wake iwewe knowing very well kuti mwana ndewani ndewako chinhu chakashata considering the trust yanga ina sekuru wako newe mukadzi wemunhu izvozvo ngatisaite sei ngatisakanganwa munhu akanzi mukadzi wemunhu mukadzi wechii tsvaga wani mukadzi wako iwe uripi aripo kana aripi muroora sumuka uripi muroora right shamwari chandakukumbira inini one whether uri kutaura chokwadi kana kuti uri kunyepa asi ndakukumbira for the sake yesafety yemukadzi uyu naye neuyu vanhu vese maofanira kutonotestwa kuti muoneke kuti makamira sei because already kana patobuda ishu yekuti pana akatombobatwa nedrop it means kuti pa3 hwawo ndo kana vari 3 chete pamwe panoone mamwe maplayers ari kupi ari kuseri patoshata chirwere chatodii chapinda chiendai murapwe nguva ichiri chii iripo muchengete chii munhu asi zvakashata kuti kana uri kuba woba usina overalls ayo ende uchibira futi munhu waunodii waunoziva anokutemba muroyi royera kupi kure anizveredred wakakanganisira sekuru wako wakakanganisira dzinza because kuti mukadzi wako achawira rina seku nambuya nasekuru hapasina wauraya relationship nenyaya yekusada kupfurwa sekuru abachura because of you iwe wako mudzimai unaye asi awa at risk wakashaurei kumukadzi wako tauna right chekutanga yekupinda mudanga remunhu usina magambutsu kupinda mudanga remunhu usina magambutsu imhosva number 1 you have endangered upenyu hwevanhu vanodarika 4 izvo zvezvo chete ndoda mombe nembudzi nejongwe just yekupinda mudanga usina magambutsu wakangofanana nemhondi uri mhondi uri muurayi kechipiri
kupwanya marriage yeumwe munhu. Mombe 2 nembudzi nejongo zvekuri paseku. Neyekudanana nemukadzi wehama. Kudanana nemukadzi wehama uchizviziwa. Mombe 2 dzauchapa sekuru nembudzi yacho nemombe nejongo. Saka ndiri kuda mbudzi 3, machongwe 3, mombe 5. Last date ndiya 7 September. By muswa 7 October half yezvinhu zvinofanira kunge zvabhadharwa. Titese by 7 October half yezvinhu zvandataura zvinofanira kunge zvabhadharwa. Then by 7 November zvinofanira kunge zvapera. Kana iri mari mombe imwe chete $300, mbudzi imwe chete $40, huku imwe chete $7. That is if you decide kunza iri chii iri mari. Tichesere muzukuru. Ndazokunyara pekuti ndikakudaidza hauyi, unoda kuti nini ndiuye. Ndandoda kucheka mushamu kekuti uzoziva kuti mukuru ndini. Titeze une chichemo here? Yeah, chemo ndinacho changa. Yes. Chemo chandinacho ndechekuti 1 andiendi kubasa. Ndinoita zvemusika. Saka kuti ndikwanise kuona zvikwanisiro zvese zvamataura nenguva yamataura ndinganyima ndikwanise kuzviona nenguva yamataura. Asi kuti ndinongotsvagawo panenge ndichiona. Asi kudai kuri kunzi zvirimwa zvandandi zvabudawo zvandinenge ndinazvo pamwe pa next year noitawo zvekurima nzimbe, mabanana, izvo zvakafirika. Pamwe nokwanisa kungoti pamwe notopusha zvekutosvika kana kuti ma 800 pa season yacho iyo. Izwa nyaya yangu. Chakati mbuya achiwe iwewe. Is because mbuya wanga uri murakidza mari. Saka usi kunditaura kuti nekuti mbuya azoenda mari yaausiya. Because apa mbuya asiri mukadzi wasekuru. Saka the chances are kuti uchapota futi nekuseri. Kana kuti utopota kuseri because pane mwana wako. Ende mwana yada uchengetwa. Ende achachengeta mwana yayo haasi uibo. Ndiwe. Because mwana ndi wako. Saka zvokuti mari handionika. Akwandiri hazvina zvazvinotaura. Enda wafuridze mabanana kuri muzokura. By October, because izwaika kana uchinyenga mukadzi wemunhu unofanira kuziva kuti uchikwira uchidzika kuti iyi mhosva yandiri kuita komana ndikabatwa unoshanda mhosva unofanira kuziva izvozvo.
haufaniri kuzvikanganwa izvozvo ukazvikanganwa izvozvo kuti pauri kuita izvo kuita ukaona pfungwa dzako dzisiri kutaura kuti shamwari be careful ukabatwaka ukaona pfungwa dzako dziri kutaura wakapusa ndosaka uchizoita izvo zvokuti upinde mudanga remunhu usina gambutso uchiita izvo kuita inyaya yekuti wakarelaxa zvisingaiti kukanganwa kuti nemhosva gara uri kuziva kuti uri kupara chii ndosaka zvinzi kana uri kukama mombe yekudini yekuba kama wakaringa chii because ona unokwanisa kungosvika chii handi yako ukaona munhu chikomba chinoti chapinda mumba baba baenda asipo kokurara nemukadzi wemunhu kokuenda pamubhedha yemunhu kobvisa hembe dzese munhu iye hachichi chikomba wakapusa ibenzi oturika nemabhachi uye pahenga mumba musiri mako chikomba chakangwara hachibvisi bhutsu bhurugwa rinosvika hafu kusvika mumba wako because usakanganwa kuti uri muhondo uri kuba saka uri pai uri muhondo door rinokwanisa kungonokwa anytime kana kuvhurwa anytime kana kuti window rinokwanisa kudini kungovhurwa kana munhu ngopinda nepa window futi anytime saka gara unozoti zvinozoperera kumberi asi zviri kudini wakabata uzatuta saka izvozvo shamwari nyaya yemari haunganitauri izvo wakaita uchizviziva hauna kuzviita ka1 hauna kuzviita ka2 wakazviita kakawanda kuti waitorwadziwa kuti murume wemukadzi auya from South Africa kuona mhuri yake iwe zvazva kutokurwadza kufarira kuti mumwe murume abve pamba pake adzoka South Africa iri so surprising kuti mukadzi yeye mari yaisirwa nemurume nezvinhu zvapa South Africa chikafu sio maihya muri panguva yenye kuba wakambona mbavha ino tiri kuba yekutanga yabika sadza yobva yazhya yapedza yozoba yoenda asi yatanga yatomubika sadza umba yekokudya kokupedza kokuenda ndio zvaunoita iyo zvino handingambokuzwiritsitsima muri mbavha chaiyo zvino zvandataura izvozvo ndiri kuzvidabha imusi wandataura iwo kana paine zvazoitika kumberi tozonzwa ndiwo wozouya hande next case kune mari dzandandoshandisa pesa apo ndandandidzoserewo mari dzandakafamba ndichiuya ndidzanandokuya kudara right isai list yemari yacho kuna court kuna clerk of court tozwa kuti mari right and next case ndioni matasa ezazosachipanga